Hello, good people. Yes. So, as I promised you that for the next few days, we need to talk about the tender system in Zimbabwe because vanhu vazhinji vanozongoya vachiti hatina mbudira takazama bosi kune uori hauwani hauwi nemabhidzi acho and stuff. Matenda acho anongopiwa vanhu vari connected. Zvine chokwadi, zvine kakushaya chokwadi futi zvekare. So ine ndiripo pakukupa a balanced view yekuti iwewe as a small business owner you also need to appreciate kuti zvinhu zvinofamba sei, because kunoona wakawanda wekuti akazama chinhu chikafoira anobva ati hazvishande because ndaifanira kuita sei, ndaifanira kunge ndiri connected kana ndaita uori and it, but in most cases that will be wrong. So the purpose of this series as well ndeyekusimbisa dzidziso dzandirogara ndichipa panapa kuti kana uri a small business owner you should do business with the government nekuti billionaires are made by the government in the world. Tarisai mabillionaires ese in the world kubva kuna Strive Masiwa wedu wacho iyeye anditika tichienda kunana Motsepo kunana Ali Dangote kusvika wasvika kuAmerica kwacho ikoko including ana Donald Trump iwawawa ana Elon Musk and it, all those billionaires that you know about, they were made billionaires by the world. Hakuna mnanta a billionaire in this world asina kushanda na government. Why tichidaro? Because the biggest player in the market is the government, because ndo ine mari kudarika zvinhu zvese. So kana uri munhu wakaita seni anditika wekuti unotanga business rako une chishuwo chekuti business iroro rikure, not just kuti rikuchengete uwane mari dzirendi nemafizi evana and stuff, no, but also to build what we call generational wealth, to leave a legacy as well, to become a serious player even in the development of this country as well. These are areas you can't ignore dealing with the government as well. And it takatara to leave the politics to politicians. You are not a business person, try to find ways to take advantage of the policies that are available and the systems that are available. Kuti wewe wite say uite mari and it. So ndisandapinda this series now, what I've learned from experience, kuti you should never take things for granted. So zvandoda kuita ndezvekuti in this first video I don't believe it will be one of my most performing videos because it's going to be very technical. Ndoda kusimplify ma concepts and it kana nema terms anoshandiswa mu tender system remuZimbabwe and it so that patikuzodzika neseries muchanzwa ndichitaura mawords iya stereke haazokuvharei and it kana azokuvhara tapakatapa you need to go back to this video as well and it so muchandiregerera ndinenge ndobatwa neflu and it so chinhu chekutanga matems atichange tichitaura nezvavo panapa ndika temu rekutanga number 1 nderotomboti tender racho chii chinotombonzi tender and it so I want to simplify it zvekuti even munhu asina kuwana mukana wenda kuchikora anonzwisisa kuti zviri kuitika anditika. So kana ichinzi a tender, this is just a government's shopping list yekuti vari kuti tikuda each ndo rinonzi tender. So the moment yamaona munewspaper maiswa advert yekuti vari kuti tikuda vanhu vanosupply zvakati, tikuda 500 malaptop, tikuda vanhu vanocleana matoilets, tikuda vanhu vanosakura muside meroad, tikuda vanhu vanoita road maintenance, tikuda vanhu vanovaka mahospital staff. This is the government's cry for help. So inenge ichitrya kuti itsvage maservice providers kana kuti vanhu vanokwanisa kusupply magoods iyayo. So the moment yapaitwa zvinhu izvozvo ndo rinonzi a tender has been issued. So ukaona maphrases aya munewspaper if wangozwa kuti tender rinogona kuya rakanzi invitation for tender, rinogona kuya rakanzi request for proposals and it. So ukangoona pakadaro ipapapo ibva watoziva kuti ndo tender racho iroro. So who can issue a tender? Tender rinogona kubva kugovernment, kucentral government direct, rinogona kubva kuministry, rinogona kubva kumaparastate house, rinogona kubva kumadepartments, rinogona kubva kumaagencies, rinogona kubva kucouncil, rinogona kubva any public institution iri funded by the government, angave mahospitals, angave maclinics, angave mapublic schools, angave mapublic universities, any organization iri directly affiliated and funded by the government yakutenderwa pamutemo to issue their own tender. And then kana hurumende yati isusu ndikudawo zvakati, iwo wasimudza ruoko wati ndiri pano ndogona kusupply zvinhu izvozvo, ndo rinonzi bid. Ukanzwa pachinzi tikuda mabids kana tikuda maproposals, it's a document irawo kuproducer as a business arikuda kusupply zvinhu izvozvo. So in this document now ndo panotanga futi kutofuirira mwana, it has to be detailed uchiexplaina
who you are, what you do, why you think you can offer those services. Uchataura zvekare papo material yauchashandisa, time yauri kuda yemadeliverables acho nichatora nguva yakati, then uchapropose zvekare even payment structure yauri kuda kuti iwe udeliver magoods iyayo kana maservices iyayo. So iroro ndo rinonzi bid. And then pane ravanozoti a responsive bid. A responsive bid now nderekuti now vari kuti ibid riri kumita marequirements ezvinhu zvese zviri kudiwa. And so kuti vatarise kuti a responsive bid nderipi, vanoshandisa rinonzi standard bidding document, SBD. So SBD kuti ndisimplify zvinhu tisacomplicate zvinhu panapa. Anditika hurumende ngatiti Ministry of Energy iri kuda vanhu anditika vanosupply masolar panels chaichayo. Let's simplify it like that. So that is a tender that has been issued. Then you have a company yako chiti ndokwanisa kusupply masolar ya nekuma service as well. That is a bid. So ministry iyoyo issue inonzi an SBD and it is standard bidding document. Ndo ruku outline zvavari kuda. Ninzira yezvavari kuda nema specifications emasolar avari kuda acho neuwandu hwawo neinput neoutput yacho iyoyo netime yavari kuda kuti zvideliver. Then vanobva vataura even kuti vanhu vachashanda pabasa iri toda kuti vange vane macore skills aya, matechnical skills aya, vachikwanisa kucoordinate neizvi vachikwanisa kusource from these areas. So it is just a document riri kutaura ma-requirements and my-expectations. So this one now is very detailed. Ndo document rakuti iwo ukaona pane tender rabuda mu newspaper and you need to get in touch with that procurement entity and ya issue a tender iyoyo apa example yandapa ndeyekuti Ministry of Energy and so you need to go there vanokupa that document. Mazuano zvinji zvacho zvakuwanikwa online. Kana waenda nawo kunoona this SBD vanobva vataura even in terms of compliance kuti hatisi kungoda masiyara 14 chete, tiri kuzoda kana kuti vane ma-qualifications akati, vane ma-certifications akati, company yanenguva yakati ichioperata, company ine operating capital yakakura. So vanoexplaina zvese mu-SBD imomo munonzi standard bidding document. So iwewe now pauri kusubmita bid rako riri kukompewa against the standard bidding document raissuwa neministry yacho iyoyo kana parastatal ya requester for those services. So iwewe pazvinhu zvavalista now kana kuri kucompliance, kuma-certifications, ku-technical skill, number of years, operating capital, zvese izvozvo kana vazvitarisa now vari kukombea proposal yako against the standard bidding document. So riri kuzomita zvinhu izvozvo ndo rinobva ranzi a responsive bid. So ngatiti iwewe wabva wabhidha but wabva wakanganwa kusubmita tax clearance. Bid rako rakutonzi it's non-responsive because watone chinhu wani chawafoira. So the moment yawatongofoira chinhu wani against the SBD, bid rako harina kwarichaenda rabva ratofa ipapo ya automatically disqualified. Ani muri kuona. So ndo panenge pane nyaya papapo kuti even zvematenda izvi iwewe haukwanisi kuzviita because kana uri munhu asingazivi zvauta zvine mari. That's why you need a consultant to help you to do these things as well, so that usangotambisa mari, kunobhadharwa mari kubhidha zvinhu izvi. And then hurumende yataura kuti tikuda zvakati tati ndotenda, iwo vova wati ndiri pano tati ndobid. Anditika vova wanopiwa standard bidding document rako. The next stage now ndeyekurakidza kuti uri serious. So that kusazongozara munhu wese ada kuzamalaka avadi kutambisa nguva. Anditika so pana anozonzi mabonds now muZimbabwe now ndo security yetenda iroro kana kuti yebid iroro. So muZimbabwe tinoshandisa 3 atinoshandisa isoso. Bid bond rekutanga anditika ndoronzi tender bond. So tender bond kazhinji now it's 1 to 20% of the contract value. Ngatiti government yabva yati no toda vanhu vanocleana ma-toilets but budget ratinaro isoso ndere 2 million per year kuti ucleane ma-toilets ari muHarare CBD. Iwovha wati ndiri pano. So kurakidza kuti uri serious, usuda kutambisa nguva kana kuda kuchanza, vanobva vati uri kufanira kubhadhara kuhurumende 1 to 20% of that contract value, which means uri kubhadhara 1 to 20% of $1 million pa example yandapa. Ndo bid rekutanga anditika rinonzi bid tender kana kuti tender bond, whatever you may want to put it. Ndo rekutanga. Then number 2 vanoshandisa nonzi performance bond.
So performance bond now ndope kuti iwe watindiri pano wabva wakwanisa futi kuraise tender bond rako iri anditika vanobva vati iwewe just in case watora basa robva watadza kudeliver because you are not competent enough, you are not skilled enough, kana kuti company yenyu haina capacity, muchafoira performance wise. Anditika ngatiti wanga wakati ndinokwanisa kupedza basa iri naJune, wobva wazoona June wacho iwe hausati watombodii performance wise watofoira. So to avoid situations akadaro ekuti vanhu vanonge vachibhidha government ndobva yasara nemaprojects asiri kuzoenderera mberi vanhu vachiluza mari, vanoisa inonzi performance bond. Performance bond now, right now muhurumende vakarienga pa 10% of the contract value. Anditi saka watanga wabhadhara tender bond rako wobva wachienda performance again parunzi toda kuti iwe 10 to 20% of that value again. Animurona. So ndopa unobva watanga kunzwisa kuti waiwa mwanhu mabhidza wachifoira kungoti nyangoti kungosvika kurumende kuti ndiri pano hapana mari iri kubhadharwa ikoko kana masecurity abhadharwa ikoko zvatofoira bozi zvinhu zvese zvavanoona kuti unazvo nawo nemabank statements ako ezvo nemadeposits aunenge waita sei aunenge waita. Anditi then security number 3 inozodiwa ipapo ndanonzi ma-APG, ma-advance payment guarantees. So aya ndeyekuti now iwewo wati ndoda kusupplier zesa masola anditika unobva wati ndoda kunohodha kwandoda kuhodha b toda kunohodha kuDenmark kana toda kunohodha kuChina or Japan wherever kwauda unohodha unobva wati ndoda mari upfront anditi yekuti ndokwanisa kuhodha zvinhu. So hurumende nawo kuti isaluze mari nawo kuvanhu vanorequest advance payment vanobva vati iwewe nebhengi rako anditika murufana kuita murufana kupa a security against that payment iyo ndo rinonzi an APG. Saka ibhengi rako rikubva ranotora iwewe ene zvari kushanda nerenji ye2 to 20% of the contract value again anditi yekuti bhengi rako ndo riri kubva rava munhu ari kukumiririra kuti no uyu munhu akazodisappear akashayikwa anditika isusu tagara tadeposita mari. So patatova ipapapa you can see kuti vaiva mwanhu vachitofoira because autosubmit tender iwewe kusubmita bid usina tombobvira wadhila futi nebhengi rako. So bhengi rinenge rakutasa kuti are we also in good standings, mabhuku ako akamira sei, then iwewe can we actually guarantee mapayments ako auri kuti urikupiwa auri kuti urikupiwa nehurumende ani muri kuona. So you can really tell kuti this area ine mari but it becomes complicated to a business owner now asingazivi how to navigate this area because uchitori kudocumentation chete wafoira then pane this mentality yatinoda kugara tabvisa iyoyi yekuti munhu anofunga kuti anongonobhidha obhadharwa obva ashandisa mari iyo kunohodha iwewo ndo utotanga watobhadhara hurumende anditi. So ukazozvicherechedza nawo tine macontracts ekuti iweweka sometimes you are forced to pay 60% of the contract value. So ngatiti iwewe wabhidha basa rine 100 million anditi you are supposed to pay 60% of that money in advance because urikubhadhara 1 to 20% yebid bond anditika then uri kubhadhara inonzi performance bond then uri kubhadhara anonzi ma-APGs iyaya in advance. So unovhaona kuti it's a system obviously yakagadzirwa to discriminate against vanhu vasina capital ani muri kuona because hurumende iri kuti no isu hatisi basa redu asiri kuzodzinganisa vanhu kuti takubhadhara ita izvini saka vanogara vatobvisa vamwe vanhu isefa yakaiswa iyoyo. So you need to raise minimum capital kuti ubhidhe matenda aya anditika but pane nyaya imimi chakudzidzisai kuti ko munhu ane 5,000 kana 10,000 anotobhidha matenda achiwana unotomawana. Muchaona patichapinda in the next video taakutaura about the structure of the tender system yemuZimbabwe. You get to understand these things kuti pana anonzi ma-RFQs ndichamaexplain aye anonzi ma-request for quotations. So ndoti kuti kuma small order tokuti vanogona vangorana out of ink in what department over wati toda munhu anosupply macartridge anditi macartridge yacho over wati takabudgeta 50,000 for this one. So obviously ukazonzi bhadhara 20% of 50,000 a small business owner ari serious arikuda kuita zvekubhidha kumatenda uko anokwanisa kutora iyayo and ikoko hamukweshani nezvigananda. Why? You need to understand these things. Vanhu vatinoti matendapreneurs aya vanotargeta matenda ari into the hundreds tens of millions of dollars ani muri kuona mabig projects mahomba aya. So vanozosiya madiki. I'll give you an example anditi yekuti mutenda system ukanyatsa kustada unonyatsoona kuti no apa parikusiwa mari iwo ukatuchutubatanidza kumari tuotu unotonhonga zvakasimba anditi. Pane tenda rakamboranwa last year I think rakaranwa for 3-4 months rinenge raishaya munhu anopika anditi revanhu paidiwa company inoclear ma-road sides kubhemba nekusakura musaidi memarodhi nekutema miti iri musaidi memahighway andi muri kuona tenda iro rakagara
ani munogona rikadzokorodzwa then pakamboita tender futi rakamboishuwa repaper shredding anditi rakaishuwa nemapublic hospitals muHarare yekuti vaida makambani I don't know what had happened kumakambani anoshanda nawo ekushredda masensitive documents mapatient documents and stuff hazvingoitwa nemunhu wese wese zvazvo kunotobhidhiwa futi ikoko because zvinhu zvine chekuita nedata security as well tender iroro rakaita sometime then pane tender zvekare rakamboishuwa neHarare City Council zvekare road sign maintenance matenda iyayo kamataswa kuti anenge ane mari sometimes dzitorelese kumamillions so vanhu vatinoti zvigananda havadi matenda akadaro iyayo because ane hard work but ane less money that's where you come in now anditi then pamwe pano panoida kujekesa zvekare in the next video as well ndezvekuti why mamwe matenda asingaende through the public bidding anditi ndo zvatichada kutaura izvozvo because pane matenda ari protected right now muZimbabwe noise yese yakawandira kumutapa fund anditi kamutapa fund yekuti haisi kukwanisa kuitwa zvemapublic tender staff macontracts ari kungoawadwa ndofunga mukacherechedza this is in the public space so totozvitaura pasina kutya anditi mukatarisa kuti kambani yakafanana sePreview anditi Preview iri kuita zvemabhoho iri kuita zvemafenzi iri kuita zvemagarden iri kuita zvekuvaka dzimba dzemaovheti iri kuita zveriverbed rehabilitation ndo iri kurenovata mahospitals and stuff all those things is just one company. You need to understand kuti zviri kubva nekopi and nekopi. Then obviously there is this interview yakashayiwa a few weeks ago yapatisane naWeekly Uchivai achitaura kuti no isusu tiri vakomana vanomhanya saka totoziva kuti toita kuti maresults awanike that's why tichidotora matenda ukanzi udiwa matemba tiriko ukanzi udiwa matishu tiriko ukanzi udiwa chakati tiriko you need to understand kuti how do you get to that point as well because it's also provided for by the law ani murikuona so yes zvinozopa marooms ekuti panozoita noise ekuti pane favoritism bozi kutenda system kwacho kuramba muchiona the same faces over and over again but you need to understand kuti mune zvinhu izvozvo it was also provided for by the law and mukachita kuti mutemo uri kugaidha zvinhu zvematenda izvi ichi tine procurement regulatory Authority of Zimbabwe anditi ndo chibhodi chakagadzirwa neyatiri kuti Public Procurement and Public Disposable Assets What Act anditi munazochitsvaga futi chimutemo icho chiri complicated because ndo chakaiswa 2018 chimutemo ichocho ndo chakareplace yainzi the SBP State Procurement Board yaiwa paRBZ apo State Procurement Board waiti kana iwewe any ministry yaida kutenga kubva kuma-businesses yaitenga through the SBP but now 2018 pakabviswa izvozvo zvikanzi ministry nemadepartments anokwanisa kuzvitengerawo ega zvinhu zvavo pasina one entity iri kuvatengera ndo pakabva pauya mutemo iwowo munyowani iwowo ndo wakabva wazvozvara yatiri kuti PRAZ nhasi so muchacherechedza kuti pandichataura zvestructure ipapo in the next video we are also going to talk about the compliance as well and the referee there because PRAZ ine a big role ndo inoregister masuppliers ndo vanoscreena ndo vanoita zvese ndo vanopanicha futi vanhu vanotyora mutemo muchigame ichochi ichi ani muri kuona so this series is going to be very interesting so tichange tichingoti tikabata PC to enter to the next one like the next video says ndatotaura we need to understand the structure why tine mabids asingaende public why tine tungoramba tichingona the same faces as well mune zvekuita zvematenda okay as a small business owner ndokwana papi ipapa aripo here mabonzi ekunzi apadiwe security and stuff we are going to be talking about this and this one is going to be very interesting my advice is this is what you should follow as a small business owner why because this is practical now what should our business theory pana and it so kuna vanhu vanototraina mabusiness owners and stuff this is the area handechida kuti wawandirewo kuti maopportunities ari paground chacho ndapo kutoitwa mari chapo nepapo usauye uchititaura zvemabusiness theories zvana XY McGregor wati Maslow hierarchy of needs wati zvishande kuZimbabwe zvazvo a business owner ari kuda this kind of education yekuti itai a workshop anditi yekuti okay unowana sei matenda ari kumbowanikwa kopi anoadvertiswa sei how do you interpret a tender okay ndepapi paunosefa matenda kuti ndokwanisa here handikwanise because ukazotora tender usingakwanisa futi you just going to lose money and unobva wabanwa nawo ani muri kuona uno blacklistwa so those are some of the things zvatichitasa kuti ndo real education yandotarisira kuti small business owners awane iyoyo anditika tichazozvitaura in detail kana zvese zvaitwa zvapera idzi pfungwa dzangu mwari wakuitirei zvakanaka god bless you hello good people yes so tiri kucontinue neseries yedu talking about the tender system in Zimbabwe. So yesterday I laid the foundations in the kataura technical terms and technical phrases so that matakupinda tichinzwanana. So nhasi tiri kutaura about the structure. The reason why we need to talk about the structure is toda kuzama kupindura mubvunzo. Imwe yemubvunzo yacho zvekare ndo yenge iri kubvunzwa navanhu mucomment section. Kuti why is it matenda emuZimbabwe anoita kunge anopiwa vanhu vari connected chat handiti
why is it panotange pane clear pattern yeworry mumatenda. Then mumwe mubvunzo ndokuti as well, why do we continue to see the same faces? Kuti kukanzi kuri kuitwa zvembudzi unowana variko, kuri kuitwa zvemasola unowana variko, kuri kuitwa zvedhiziri, kuri kuitwa zvesimende, kuri kuitwa zvefertilizer, kuri kuitwa zvechii, everywhere you continue to see the same faces. So ndo imwe mibvunzo zvekare yatichida kupindura. Then imwe mibvunzo zvekare yatida kuti vatagara tapindura naiyoyo ndeyekuti why was it designed like this? So kuti understand zvinhu izvozvo zvakafanana nekuti why mapayments achidelaywa, why uchinzi bhadhara a security bond, zvese izvozvo zvotoida kuona kuti zviri kubva nekupi zvichienda nekupi. Then why is it that system inoita kunge iri very intentional in discriminating against my small business owners or my small players, and it so you can only answer those questions kana ukanzwisisa structure of this tender ecosystem in Zimbabwe. So mu Zimbabwe tine two types of ecosystems or categories, if I may put it that way. Tine inofola under PRAZ, anditeka takati PRAZ zvinongoreva kuti che Procurement Regulatory Authority of Zimbabwe, anditeka it's a body kana kuti an agency or a government parastatal ine zvine chekuita ne procurement yehurumende, anditeka. Then the second category or the second class of this tender system yatinotaura nezvayo inofola under the Mutapa Fund. So kuti unzwisise kuti zvinhu zviri kubva nekupi usati wafunga kuti zviri complicated, it's not complicated. You need to understand kuti zviri kubva nekupi zvichienda nekupi. So basically we are going to look at it from the perspective of law, because chese chinonzi a policy muZimbabwe chinogaidwa nemutemo, anditeka kunyangwe regulatory bodies iya yakafanana na PRAZ iya anopareta achishanda nemutemo. So kumashure, as I explained yesterday, taishandisa yanzi State Procurement Board ndo rakanga riri one arm of the government yaiwa nezvekuita kwekutengwa kwemaproducts nemaservices on behalf of the government. So ministry yega yega yaiti kana kuti ine chairi kuda kutenga yaisakwanisa kutenga yega muoffice mawo, vaitengerwa through the SPP. Ani murikuona. Then changes akatanga kuchiitika 2018. So this is where I will take you through the chronology of the laws that were passed kusvika tasvika patiri nhasi. Pandinotaura inini kuti pane disaster, which is a disaster in waiting, which we need to talk about here panyaya yematenda iyoyi. 2018 now, hurumende yedu yakabva yapasa inonzi the Public Procurement and Disposal of Public Assets Act ya 2018. So that one yakabva yareplace SPP, and zvakaitwa that Act of Parliament iyoyo muna 2018 anditeka yakabva yapa masimba kuma ministries, kuma departments, kuma agencies kuti anokwanisa kutenga ega zvinhu zvavo pasina kutengerwa neSBP. Ndo change hombe yakaunzwa ipapo. Then obviously yakaunza some minor changes yekuti asi necessary kuti timataure in this part of the video, tichamataura later patiri chikontinya neseries yedu. So ndo zvanoda kuti munzwisise nawo kuti that act yakagadzirwa inonzi the PPDPA Act yakagadzirwa ya 2018. Take your time as a business owner to look at this thing. Kana uri munhu zvako arida kupinda mune zvematenda, anditeka ndo yakazvara yatinoti PRAZ. So takati nezure isusu PRAZ ndo akafanana refu, anditeka ari kuita kuti pawe nefairness, then ndo kunoregistrwa masuppliers ese, ndo vanopanisha futi vanenge vabreaka marules as well, then ndo vanoona kuti hurumende haisi kuitwa overpriced here. So zvazvinoita nawo PRAZ is more like mushandi wezimutreasury kana kuti mushandi wehurumende ari kuona kuti is there value for money for whatever zviri kutengwa nehurumende, be it maproducts or maservices, havasi kuwana maprice ari inflated here, havasi kuitwa overpriced here. Ndo basa hombe rePRAZ, anditeka. So uko hakusi complicated uko kuside rePRAZ. So this is the other side, ndichadzoka ikoko because ndo kwatakawandira tese munhu wese ikoko, anditi. But now I want you to pay attention now to Statutory Instrument 156 of 2023. Ndo panochitanga madrama mutenda system in Zimbabwe. Ndo pakanyatsoitwa define now kuti tine one system retender rinonzi the Mutapa Fund tender system, then ine rinonzi the PRAZ system, anditeka. So section Statutory Instrument 156 now, it was an amendment of the PPDPA Act, anditeka. So zvayakaita now yaka amenda kana kuti yakawedzera one clause inonzi section 3, anditeka, clause 9 inotaura iyo kuti president vane simba rekubvisa
mamwe ma-entities kuti abve ku-public procurement. In simple terms, tiri kuti zvoni vanhu vanokwanisa kupiwa matenda asina kumbobvira advertiswa, asina kumbobvira aiswa munewspaper, and vanokwanisa kupiwa matenda zvekare zviri secretive zvekuti hazvina announcement inoitwa. So one of the reasons provided there yanga iri yekuti zvekare panenge pane mamwe maprojects ari kufola under emergency, like mataura tine emergency road rehabilitation program nezvimwe zvakadaro, kana kuti panenge paitika natural disasters akafanana na cyclone dai, hapana nguva yekunzi pamboitwa competition vanhu vachibhidha vachikombita pachiitwa all these processes. That was the logic that was provided, and this is Statutory Instrument 156. And yakaita noise this statutory instrument, but obviously some business owners were not paying attention. It had drama pa social media and it. So that was one step. You could create this dual system. You could turn among my entities. You could anokwanisa kubviswa kuti manage kwenye PRAZ. Then there was now in 2023 again, yakazonze the General Notice 1546 ya 2023. General Notice, I want you to write these things down so that you can research as well. Zvakazara izvo pama government gazettes and it. General Notice 1546 of 2023 now. Ndo yakabva ya consolidate yatinoti Mutapa Fund. So the Mutapa Fund chi kune vasingaziye Mutapa Fund angori ma state owned enterprises akabatanidzwa under one holding company yatiri kuti isusu the Mutapa Fund. So yakabva yati mama entities ari kufola under Mutapa Fund iyayo anenge achibviswa ku PRAZ system, which means akuchisina public bidding inoitika ikoko. So kuti uone kuti why this was very controversial now, yakabva yastripa PRAZ masimba eku audita ma financials eku Mutapa Fund. Then obviously my budget allocation and stuff zvakabva zva-allow kuti all those things can be done in a black box, and zvakabva zvapa the office of the president simba zvekare rekupindira mune chekuita neprocurement. That's why zvakamboita kanenge ka noise zvinhu izvozvo because zvaipa president simba rakawandisa zvekare. But now one of the key things there, this general notice now yakataura kuti no, hazikuri kuti tikubvisa transparency mutender system iyi yevanhu vachafola under Mutapa Fund, asi ingori nyaya yekuti pane mamwe maprojects ekuti anoda speed, pane mamwe maprojects zvekare ekuti anenge achida kuti president vashandise ma-presidential powers awo. So general notice iyi yaingova president vachi-exercise ma-powers awo under the presidential emergency powers handiti. So mukachizvitarisa now kuti at law now kana mutemo wapaswa like that, as long as it doesn't directly contradict the constitution, it becomes a law. So zvakaita now pane ma-assets ekuti I've just written them down mashoma anongouya by the top of the head handitika tinzwisoti ndeapi ma-assets aya handiti tikutara Zesa Holdings, tikutara NRZ, tikutara Zupco, tikutara Net1, tikutara Tel1, tikutara Telecel, tikutara Fidelity Gold Refinery, tikutara Zim Consolidated Mining Company, tikutara zvekare National Oil Company, then tikutara Kotco, ana POSB, ana Agribank, ndopo vanopinda ipapo. There are over 20 ma-state owned enterprises akabva aitwa commercial under one company inonzi Mutapa Fund. And so now what Mutapa Fund is more like the holding company of the government. But zvakuitika ndezvekuti ma entities ese andatauraya kana akada kuita ma projects aarida kuita anditika vakukwanisa iwo kuti sei kungoselecta vana vavega pasina public bidding. So mukachicherechedza now ndo zvakabva zvachipa masimba nawo yekuti susu takungoona pane mama projects ekuti unongoona kuti no parenyatwa iri kurenovetwa, Harare hospital iri kurenovetwa, then unongoona kuti tender racho rapiwa tender racho rapiwa, but hakuna kana advert yakamboitwa. Ndo pazvaibvira kuti Mutapa Fund yaane simba yekuzviitira yega zvinhu zvawo. So pakabviswa Mangunja, John Mangunja achibviswa ku RBZ, ndiye akabva anoitwa CEO of the Mutapa Fund, ndiye CEO ari kumanage all these big assets. And what is one of the most critical things you need to appreciate here is the Mutapa Fund, my assets acho in combined value, they are over $2 trillion in value. Those are big assets, and ndo kuri kutenderera mari yakawanda. Now pane nyaya nawo tiri within the laws ipapo tati isusu kune the Procurement Act handitika yakazvimirira yega ku PRAZ, then tabva taita Statutory Instrument 156 yabva yaexempta vamwe kuti no havafaniri kuita through the procurement regulations agara aripo. Then papa pauya the General Notice 1546 of 2023, president wachibva wadzura mamwe ma state owned enterprises achibva aiswa under the Mutapa Fund iyayo. Now even PRAZ havana simba, even the Parliamentary Accounting Committee havana simba rakawandisa
ikoko they can only investigate, but you only investigate what you know. So zvazviri kuita now, tinobva tachiendea futi kuma-presidential powers as well, kuti now kuma-presidential powers now, you cannot easily audit matenda apiwa ikoko kuti maprice ainflatwa here kana kuti haana, maprojects acho aitwa here zvakanaka kana kuti haana. Why? Because ese akabva afola under what we call the presidential scheme. So zvinhu zviri kuitwa under the presidential scheme zviri kuitwa through the president's office. So panenge pane nyaya, even in terms of law, who can audit the office of the president? It becomes very difficult. So ndo panotanga kuita now kuti vanhu vanotanga kuti no, it gives more room for abuse of this tender system, inogadzira vanhu vari rich vashoma, ende pane nhau dzekuti tangoramba tichiona the same faces zvekare. But you also need to understand kuti hapana mutemo wachikorwa sezvanambotaura masikati. Inyaya yengoti mitemo ndo yakachinjwa to suit that narrative as well. So zvakabva zvagadzira a dual tender system muZimbabwe yekuti kune mamwe matenda yekuti you never see them, koita mamwe matenda yekuti munhu wese ari kuenda kunobida. So ndoda kungoita a direct comparison of these two systems dzematenda unzwisa kuti iwo kwaunoparita ndekupi anditika. So kana kuri kumutapa fund uku ndokwauchanowana matenda renewers ese vari kunzi zvigananda mazuva ano, ndokwaunowana vese because ndokune ma-multi-billion dollar projects. Ndosaka ndamborambira mumwe munhu achinditi tane ma3 years tichitsvaga matenda aya tisikumawana and stuff. Chitarisai kuti tender system yakatanga kuchinja rini 2018. Pay attention to those things. Saka kana iwo usina tombo appreciate kuti no ndozvo zvatoitika zviri kubhidha pamatenda ekuti aumbofa wakamawana, because ikokoko now chiri kuita kuti vanhu vazoawadwa matenda aya anditika panyaya kuti vane relationship nehurumende kudhara, vanhu vane history of delivering as well in that tender system, vanhu vane experience in that tender system. So in other words, hurumende kana the office of the president trust these people or these companies more than you. Saka kunyangwe ukati yo uda kupinda kun that area haumbofa wakakupinda ikoko, ani munoona. So kunyangwe tender rikauya richinzi rauya richifola under PRAZ, rikazongo inheritwa chete kuti rakutotorwa rakuenda kumutapa fund, nabasa kuti mapepa ako ari in order zvakaita sei, you will never get those tenders. So panenge pane nyaya ndepekuti isusu we come in now to tell you kuti okay, unofanira kugadzira nonzi tender strategy, also understand the environment you are operating in anditika. So let's proceed tione kuti okay, hande kuside rekumutapa ndazvinyora pasi kuti saka ngani anditika mutapa inomanagwa nenonzi the mutapa board. Anditi. So mutapa board CEO wawo ndo watataura kuti ndi John Mangonja. So ndo vano allocate matenda aya anditika, then aisi public tender. Kunenge kutoti kana panze pakutodiwa zvine staff wana vanoita kutoinvitwa awa zvinotoitwa in secrecy, aumbofaka zvona mu newspaper and stuff. That's how they operate there. Then it also operates outside the PRAZ, which means they don't have to register with the PRAZ. They are not mandated by this law. If you read that law very carefully, they are not mandated to be registered there. Then also they fall under the outside the jurisdiction of the Parliamentary Accounting Committee. Ndofunga takaona in the last few months vakambodedzwa ma representatives ekumutapa fund kuti vatsanangure ma projects ari kutabhozi mari yakawanda iri kunyanya kutenderera kusaidi ikoko. Ukatasa kuti zvinhu izvozvo hazvina zvazvinoshanda because it's more like vari kungo-updatewa. You can't investigate zvinhu zvekuti you are not in control of the process. So Parliamentary Accounting Committee here it becomes weak. Yangu nyaya yongoti vanobada kuita madrama zvavo ekuti vaone maclip ekuisa pa social media kuti vaita kunge vari kushanda. But if you look at the law, mutapa fund itorine simba rakatowanda kudarika the Parliamentary Accounting Committee yo yani murikuona. Then you also need to understand kuti process yekumutapa fund iri secretive and selective. So only the few there wekuti vane relationship nehurumende kudhara, vane history of delivering, or also vanotrustwa nehurumende as well. Then the other thing as well ndezvekuti kunoitwa ma-negotiations uko hakuitwe bidding. Ani murikuona kunoitwa ma-negotiations ekuti vanototaurirana kuti no isusu ngatidai wowirana ma-terms awo, and those things will never be made public. So panenge pane nyaya ndepekuti mutapa fund iri kushandisa ma-taxpayers money, ndo panotanga drama now kuti how can you not account for public assets, because ma-state owned enterprises aya ari kufundwa nemari dzekubatirwa tax nevanhu, but you cannot audit these ones. They are out of touch, and there are laws now are protect kuti amubate ikoko. So chaunongofanira kunzwisana chekuti every law inopaswa muZimbabwe anditeka every policy irimo muZimbabwe, every statutory instrument, it's pretty much confined to politics.
because ndakambotaura kuti politics in Zimbabwe takes precedence over development or economy. So mukazvitaura kuti mitemo yese, especially mitemo yapaswa munyika medu in the last 20 years, haina chekuita kunyanya nedevelopment. Ukazviisa pascale so unoona kuti it's 40-60 and it zvakawandira kupolitics, and it will take another generation. Isusu we are a wasted generation, and it will take another generation to fix these things. Because mukatarisa kuti especially zvekuprocurement chete izvozvo mukatarisa the amount of money the government will be losing or the country will be losing yakawandisa, and the sad thing is you can't audit these ones, and you can't bring them to account because pane mutemo ukuchengetedza. So which brings us to another topic, it is very controversial, because kutaura politics, and it yet the quality of the parliamentarians that in our parliament medu nasi, because munhu ari normal wapase mutemo. Ngatitaura nechokwadi munhu anonyatsoda nyika yake nedevelopment haave confined to politics, because unoziva kuti no, individuals come and go, politicians come and go, but nyika inofanira kuendera mberi. That's why uchiona kuti isusu, we are a young country, less than 50 years old, but how many amendments have we done to the constitutions? Because tichiona kuti no, pane zvinhu zvakaitwa zviri wrong zvatinoda kuzama kugadzirisa. Ukakombeya the most established democracies or countries in the world, ukombeya number of amendments avaita paconstitution yao, torai kana na England kana na America kana chichi vari developed vaive, tarisa kuti vari makore mangani over 200 years, tasema amendments avaita paconstitutions yao, kombeya ine Zimbabwe. Then if you look at these laws as well, my act of parliament here, they keep being amended and amended and amended. Why? Because focus is wrong. Tiripo paku consolidate power, tiripo paku tichi zvinhu zvese zvinodefine within the confines of politics. So zvazvinoita now ma parliamentarians edu now, we have a weak caliber of parliamentarians, especially in the last 10 years of Zimbabwe. Yes, we need to point this one out, because they are as much as useless. My parliamentarians, they are useless right now. Because even ukaitora ukaipa munhu ari soba jaja kuti achingoverenga vanonona zvinhu azviitezvi, why makapasisa zvinhu, but it's now law. Ani muri kuona. So it will take another generation to fix these things as well, because kana watowo mutemo, there is nothing we can do about it. Takutongoremekedza mutemo uripo, and it then let's look to the other side of things, and it kune kwePRAZ kwemwana wesoko. So kuPRAZ ndokatataura kuti it's PRAZ regulated, and it you need to be registered there. Then kune heavy compliance inodiwa ikokoko. That is the next topic yandiri kubata pa next series, pa next episode yedu of the series. Takutasa kuti how do you get in there now, ma strategies as well ndo so we'll talk more about the compliance, the document checklist there, and even zvanana SBD zvandaitaura yesterday, how do you interpret it? Unokwanisa kuona sei kuti tender nderangu iri harisi rangu, unokwanisa kuona sei kuti iri tender kunyange ndichiita kunge ndiri kuqualifya ndichanodisqualifyiwa. You also need to look at those things. Then you also need to appreciate kuti that environment is competitive, because hurumende ikauya achiti toda mabhasikoro 1000 and iwo vhati ndinawo, and pano pauyewo vamwe vanhu futi 100 kana 200 vati ndinawo mabhasikoro yayo, so muno matanga kubidda now. So first point of bidding ndeye pricing. So kudhara now hurumende yaiti the lowest price ndo yainyanya kuwina, but now 2018 paitwa this amendment to this one now pakava paunzwa inonzi the value for money checklist. Value for money wakutasa kuti no haisi nyaya yekuti wakachipa chete, but inyaya yekuti so what is the cost of maintaining that thing, what is the overall quality, the durability, the sustainability of that thing, hazvizoti cost mari here in the long run, and then iwewo wacho do you have the right expertise and stuff. So we'll talk more about that one, because that is a topic isingatomboda kusanganiswa structure zvinozvo. But you understand there kuti parikuzonzi muri kukombita, you are competing against the set standards asiri kutarisa price chete, it goes beyond price. So ndopa muchazonzwisisa nawo pana ndiri kupindura mwe munhu masikati kuti you need to pay attention to your tender strategy. It might be wrong, because ndopa pano panonga vachifoira vari kungoti you are just competing on price kana kuti madocuments ako akanzi akakwana you are supposed to win that tender. No, it goes beyond that. And then kana kuri kuPRAZ now, there is no presidential influence, because mukataza kuti kumutapa fund uko now office of the president idongouya chonzi program the presidential scheme. So saka the office of the president can actually give you ma suppliers avarida kushanda nawo kana ma companies avarida partner nawo, but kuno kunawo hakuna influence of the office of the president as well. It's just you and your quality as well. But in that space you also need to be sober, because kune futi ma cartels anocontrola zvematenda izvozvo. So we'll talk about the silent dynamics in the video yatichaita mangwana, and then there is also mandatory advertisement. So mandatory advertisement
government ndo pamunozona ndichiuya ndichiti no pagovernment portal papostwa matenda muherald maburitswa matenda and stuff. It's mandatory they have to advertise those tender, but you also need to understand one thing. Panama matenda ekuti kunyangwa advertiswa achatongo allocate kwa vamwe vanhu because there are circumstances and situations ekuti hurumende inototenderwa even PRAZ itorine provisions iyayo. If you take your time to read the PRAZ this PPDPA Act inokutsanangurira maconditions acho ekuti panogona kuitwa selective one kunyangwe mese mangotosubmita unotonyimwa tenda usina chawatadza ipapo anditika maprovisions iyayo they are provided for by the constitution as well. Then kusaidi redu reko PRAZ oku now ndo kune strictly value for money. Yes, so they are going to be looking at your technical expertise. They're also going to look at your financial muscle. They're also going to look at your team composition, the structure of the company. Kuti mimi magara muriko ikoko ireka tumanguya because unetenda rabuda stuff. They'll be looking at that. Then ukunyama finances ako as well. It plays a key role. That's why you should have a big and good relationship with your bank as well. So izo zote chazunyasa kushibata mangwana. But panenge pane nyaya now pandoda kuti munzwisise ndepapa kuti muZimbabwe anditika vanhu vatinoti matendapreneurs vari kudzingasa matenda pakaita this shift 2018 vakavhaketa the PRAZ system. So the PRAZ system now ukazvitarisa kuti ndo yatinoti mabread crumbs kwasara mafufu ekuti hakuna munhu anonzi tendapreneur anonodzinganisana netenda re100,000 hakuna. Anditi ndakamboona rimwe tenda rekucleana ma-toilets emuHarare CBD and stuff rakagara tenda iroro anditi. So ukachizvitarisa now mavalue etenda racho unoona kuti shoma, but kuna mutapafanda kuitwa ma-mega $1 million deals maprojects mahombe anditi muri kuona. So ndo kunobva kwawandira mwana wese anoda kuita zvechigananda type anditika, but kubva kusimuka kwakaita the majority of these tenderpreneurs vachibuda muPRAZ ecosystem vachipinda mutapafund ecosystem zvakacreate another cartel as well yevanhu vari kuzoallocata matenda iyaya. So ndakataura ndikati in almost the government department right now you can never rule out my aspects of corruption and nepotism nechizivanhu anditika. So ndo zvimwe zvinhu zvatichataura mangwana kuti iwewo kana uri kuzonosangana neuori ukusangana nawo pastage ipi, because the problem yatiri kuita nawo tino small business owners arongoti zvematenda zvine uori zvematenda zvine uori. Ndakazobvunza mumwe nezuro ndikati iwewo wakasangana neuori pastage ipi, they couldn't answer. Ani muri kuona kuti ukutaura kuti iwewo kune uori iwewo wakasangana nawo pastage ipi ndepapi pakadimandwa kunyatsona munhu akuda kickback. So munhu haasi kuziva ecosystem yaari kuoperatira ini, but akutongomhanya kuti akafoira uori. Try to understand the system first. Ngatimboitai isusu zvatiri kuita zvitogadzira mastrategies atiri kuita anditika. We will be talking more about the RFQs tomorrow kuti ndo kwako iwewe kwematenda ema5,000 kwematenda ema10,000 kwekuti even munhu arida kungopinda ikoko kwanopinda matenda iyayo haana anotora ani muri kuona. So ndo panenge pane nyaya todzidzisana kugadzira tender strategy, todzidzisana kuinterpreta the environment yatiri kuoperata in. That was the purpose of this video today, kuti understand the environment you are operating. Kuti number one, it's pretty much defined by politics. So whatever we do as a country senyika zvinozongowandira kupolitics. So ndo zviriko futi kutenda futi ecosystem as well, but tatitine two types ematenda ecosystems tine mutapafund the PRAZ side of things. Iwewe unofana kuwandira kwako kuPRAZ uku, asi kana uri business owner ukuthi now uri heavily affiliated now kupolitics as well nema connections mahombe yayo, obviously it's easy for you to filter your way through kutopuwa matenda ekumutapafund. Aniti vanhu vanosiyana malevel avari nebusiness, but kune vamwe vanoti I don't do politics, but trust me, in Zimbabwe politics will do you. Okay, you don't want to be actively involved in politics, but you also need to understand that whatever your operations you are going to do, they're going to be directly affected by politics. So it's better for you to just know these things. Just listen to these videos as well. Time download the PPDPA Act, download the Statutory Instrument 156 of 2023, download the General Notice 1546 of 2023. Then wait to research okay, right now programs are kufola under the presidential scheme in the api kana wama wana yayo zvatino matenda anobuda in this area and bate, because obviously wagarocha loser kana usirichi connected to politics andite chinenge chiripo kuzama kubatsirana tisangoti kunze kwakaoma kana kunze kune corruption and stuff. No, toda kuona kuti watanga kusangana ne corruption pape tobatsirana from there anditika kana zvese zvaitwa zvapera idzi pfungwa dzangu Mwari wakuitire zvakanaka. God bless you. Hello good people. So in today's video we are going to focus on the actual tender process because in the last two videos
I was laying the background so that you understand the operating environment, you also understand the language inoshandiswa mutender system imomo. So now takupinda now in the actual tender process. So ndichangobatsirana nhasi kuti tipindure mibvunzo, basically 4 mibvunzo toda kupindura anditeka kuti where do you actually find those tenders ndokutanga, then wechitwo how do you bid for tenders. Yes, unotombobida sei, then how do you interpret a tender. That is another question we need to answer, because that's one of the most misunderstood questions as well. Then what is the best strategy, to submit a winning tender, especially as a small business owner. So tikagona kubatsirana mibvunzo iyoyo zvinogona kufamba zvakanaka. Then mangwana I will focus on the application part anditika, so that iwe unozongogejawo uchiona kuti maitiro kuti zvinhu zvako ndizvo here anditika. This is not theory, these are practical things we are talking about. Vanhu vagara vari kuita zvematenda izvi vanogona kuirana nemizvo zvandiri kutaura chii zvandiri kutaura panapa, anditi hadzisingano dzatiri kutaura panapa. So let's answer the first question. Where do you find these tenders as well? So matenda aya obviously unomawana pa PRAZ portal, the EGP portal, vanomaposta ipapo anditeka. Then ukwanisa kumawana zvekare pa PRAZ website anditeka. Pane area yavanoti matenda notices, so ndopa unowana after matenda yayo. Then unokwanisa kumawana ma-government newspapers, unokwanisa kumawana muma-state enterprise websites as well. Then unokwanisa kumawana muma-local newspapers, unokwanisa kumawana muma-local authorities nema-municipalities, vanoma-publications avanoita ekupublisha matenders aya as well. Then obviously unogona kumawana zvekare pa social media anditi, but ukaona tender rapa social media kana rakutenderera pa WhatsApp, pa Facebook kana pa TikTok, watononoka kudara anditaka. So panenge pane nyaya nawo imi munongoitawo a system mu business menu kuti every day before 10 pane munhu anoita sei anongocheka matenders aya. Kana uri business person anditi ingoita kauche yangoto chishuka pa marobots otenga free newspaper. Yes, it helps you a lot, because munokwanisa kuita system ratakaita isusu rekuti tinotokata mu newspaper matenders atinenge tine interest anditi kamahari. So you can also develop that system, that way you can never miss a tender. Kana mari dziripo ndo pamunoziva kwatiri isusu andika tokuchajai tokupai a system ratinoshandisa isusu rinoti pama updates in real time as well anditika. Ndosaka muchiona even pandinouya kuzopresent some of the topics here ndinenge ndine information even yabuda 2 minutes ago. It's because we've invested in those systems as well anditika. So mubvunzo wokutanga ndofunga dadase tapindura. Then mubvunzo wechipiri ndewekuti how do you lodge a successful bid? Ndo panenge pane nyaya. So kuti ulodge a successful bid, now you also need to understand the process anditika kuti inoita sei, inoshanda sei. So panenge pane nyaya ndichakubatsirai kuti munzwisise inonzi evaluation criteria inoshandiswa pamatenda, because tine 3 mama evaluation criteria anoshandiswa kuassessa matenda. Tine inonzi the administrative criteria, then tine the technical criteria, then tine the financial criteria. Ese ma evaluation criteria anouswa iyaya nePRAZ or that procurement entity kuassessa mabidza munenge maita sei maita. So panenge pane nyaya nawo ndepekuti munhu anofana kunzwisisa kuti anzi awina bid rake rasubmita iroro anenge afana kumita in all these areas, because tender rako iwewe bid rako actually richa evaluate waka 3, and normally it involves 3 different committees as well anditika. So pano pekutanga ndepekuti chinhu chiri nani negotiable compliance. So compliance yekuti ubide zvematenda izvi inototangira pakuva a registered member nePRAZ. So right now pama SMEs it's $60 a year, but ukazouya nawo kuma service provider akaita seso takutokuchaja mari anditika for that service as well. So inenge yakutozowanda mari iyoyo zvekutosvika kuma 150 250 zvinongoenda nema circumstances ako as well, because it's a video on its own kuti izvi zvinodiwa kuti uregister kuPRAZ. Yes, it's a video kuti ndokwanisa kutongoita it on its own, so we can't delve much into that right now. But panenge pane nyaya ku compliance side of things now anditika
urikufana kungoone ma-business registration documents ako ese from CR14 ma-memorandum of articles zvese zvine chekuita nebusiness rako. Then obviously you need a PRAZ registration certificate, you need a NASA, a valid NASA registration certificate, you need sometimes they do request a ZimDef as well, but it's kazhinji kacho vanozongosiyana nazvo, but just to be safe you also need that certificate as well. Then you also need a valid Ministry of Finance registered vendor number. Yes, kana uri munhu kuti uda kutengesera kuhurumende, obviously ari kubhadhara ndiani ane mari is in Treasury, Ministry of Finance, and so ikokoko you also need to be registered on a valid vendor number as well. Then one of ours will request either a bank statement kana proof of a corporate bank account because avabhadhare muma individual accounts, and then zvichiendera netenda rauda kubhidha pane pamwe pekuti panodiwa anonzi mandatory certifications. I'll give you an example. Ukati iwe uda kuita tenda rekuti iwe uda kupota uchicleaner anditika mungava mahospital kana wherever ma-public spaces anditika obviously pakudiwa ma-certificates akafanana nekuti handling chemicals, handling hazardous substances and stuff, atoma specific certifications akutodiwa kuti anofanira kunge aripo. Imimi mune license iroro, ma-license ekuema, ma-license eku-cancel kwenyu, ku-city council kwenyu. Kana uri munhu wekuti ndogona kupa imwe menzaniso wekuti uri kuspace yemasola uda kubhidha tenda rekuti iwe upote uchiservice amasola kana kuita ma-installations emasola pama-government projects, anditika pane pakuchidiwa nawo kuti you should be registered with ZERA, ende pa-registered yeZERA yacho vanhu vako ma-technicians ako iwewe anofanira kunge ane ma-licenses as well are registered kuZERA. Ane murikuona kana uri munhu wekuti uri mubusiness rekuti uda kusupply anonzi ma-electronic medical reports kana kuti records atinoti EMRs ayaya anditika wakudiwa kuti iwe even ma-DPOs ako ange ari registered ne-HPA as well. So those are some of the things you need to know, and my basics, but I can't just give you kuti panodiwa each and each because zvinoenderana nekuministry kwacho kwauri kubhidha ikoko kuti kunodiwe ku-Ministry of Infrastructure and Development kunodiwa zvako, Industry and Commerce kunodiwa zvako, but these things now you can consult now na consultant wako anaona kukubatsira unoti okay kana ari ma-mandatory certifications and api ari kudiwa in your area. Then the other area yekuti inoona kukubatsira now to know kuti you are going to lodge a successful bid inyaya yema-tender documents. So pama-tender documents this is where it gets tricky now. Vanhu vanofunga kuti ingori nyaya yongofila bid submission sheet chege, no. Panodiwa ma-proposals, of which ma-proposals anodiwa i2. Panodiwa a-technical proposal. A-technical proposal now ndo yavanozoshandisa panoita ma-technical evaluations kuti wewe unotozvigona here, are you competent enough to deliver those services as well. So ipapo now ndo panenge papo sometimes tinogona kuti atacha ma-CV yeteam yedu iri papo, tinogona kuti atacha ma-portfolio of ma-past projects atakaita, tinogona kuatacha ma-references. So kana uri munhu wekuti wakambodhila kana wakambotora kamwe kabasa kwakamboita kare muma-public institutions wakutoshandisa ma-references acho, ngatiti uri munhu anopenda pabuda bid rekuti pabuda tender rekuti pada kupendwa kana ma-government hospitals ese anditika iwewe pamwe wakambopenda kana maybe ku-fire brigade chete kana wakambopenda kana any public school itora advantage. That's why uchifanira kutora ma-contracts anenge achibuda ekuchikoro watopinda mu-government system because wane reference nawo yekuti iwe wakutora ma-projects iyayo vanokwanisa kunyorera letter as well yekuti iwe makashanda zvakanaka anditika. So pamunonyora ma-proposals iyayo nawo ndo pamwe futi panofoira vanhu. Any proposal yamuchanyora imimi it has to be on a company letterhead. And murikuona this is the technical side of things of nyaya yematenda. Then vanozoda inonzi a financial proposal. Financial proposal now you can only design this kana wawerenga the SBD document rataura nezvaro, and it ndo pawakutaura iwewe nawo kuti do you have the financial capacity or stamina to self-fund this project usati wabhadharwa as well. So ndo panenge pawakuchiburitsawo ma-terms ako ekuti how do you intend to pay your performance security, your bond security as well as my APG ndo pazvine zvakupinda kuchiri kuma-proposal. Then one of the most important things chinodiwa zvekare nawo kana kuri ku-financial proposals ndepekuti iyo price yauri kuproposa either unotengesa ma-products kuhurumende kana kuti ma-services acho price yako inofanira kubva yatonyatsa kumentionwa anditika. Then inofanira kumensiona currency as well kuti mazigi here, ma-USD here kana kuti ma-rands anditi zvinhu izvo zvifanira kumensionwa. So pawanenge wakuasesa madocuments avo wakaona mamwe areas asiri clear watofoira kudara bhidi rako hakuna kwari chaenda ikokoko andi muri kuona. So panenge pane nyaya ndeapa
usati watombobhidha tender rawawana, because ramuri kuona rapublishwa pa-EGP portal rera kana pama-government gazettes kana mama-any website yamaona kuti pana matenders aripo ipapo, and iro rinonzi the actual tender. The actual tender ndo ratakataura isusu kunonzi the standard bidding document, SBD. Document iroro is very crucial. Kune vaya vamwe vanoti no jere mavhidhios ako anenge achireba and stuff, hamusati mamboona SBD, because the minimum you can get that page inenge 350, sometimes rinovhara stretcher to 500 600 pages. Tine tender ratakambona ranga rine 600 pages. So panenge pane nyaya nawo ndazvinyora nawo kuti tisazorasana. SBD ndo more like your instruction manual. So ukaona vanhu vanofoira matenda vazhinji vacho vanotobvira vakatora time to read or to go through the SBD document, because ndo rine nyaya yese, because mukacherechedza like zvandanyora apapa anditika ndezvokuti ndo rinovhara outlinewa zviri kunyatsa kudiwa, product zviri kudiwa chaichaiwo. ndoona upaimuenzaniso panogona kunzi pakudiwa malaptop anditika ndo zvabuda mutenda kuti pakudiwa 5000 malaptops anditi iwovha wangoona kuti ndinokwanisa kusupply stuff otomhanya kunobhedha, but kana usina kuerenga SBD unonyura. Why? Because vangona kunga wakataura kuti tikuda macore i5 macore i7 tikuda ma-HP tikuda madel tikuda machi, information iyo haiiswe patenda nawo, inoiswa mudocument rinonzi SBD. So iwo kana wazobhidha on the wrong product risiri iro riri kudiwa, kana maservices ngatiti panze pakudiwa vanhu vanoita solar cleaning anditi iwo wobva wabhidha uchishowa kundoda kuti masolar repairs and maintenance and stuff watonyura ipapo, because zvawaita zvikuto hazvikuwirirana nezvemuSBD. So pane nyaya tender rako rese nemadocuments ese uchasubmita nemaproposals ese uchaita iwewe, they have to meet ma-requirements akaiswa muSBD document. So ipapo nawo kune ma-business owners anenge ari busy, because this is a 500 page document and sometimes you miss these things. And ndopa unozoya kwatiri tokuchaja zvekuti ndikakuchaja unotombofema kuti Musara uri serious here, but ndopa nenyaya yacho, because ndopa nekuwinwa nekufoirwa kwetenda. Then SBD imomo ndo munobudiswa eligibility criteria, because hurumende inoona kutospecify kuti no basa iri toda company inge registered from this period, kana kuti makore mangani chooperator, kana kuti company size ine vanhu ava, kana kuti company size inokwanisa kuoperator mumasites ari different like this. So apa ndopa notara eligibility criteria, haisi nyaya yekuti uri business kutedzera mutemo kana kuti nemapepa akakwana. Ipapa ndopa unoona kuti mamatenda unotosiyana nawo, because iwo hausikuita sei hausikumita. Most of the times one of vataura inonzi turnover kana kuti operating capital yebusiness, vanobva vataura kuti no, we need a business resource riri kuoperate within this range, pamwe pachinogona kunzi 2 million to 20 million kana to $100 million. So obviously kunyangwe wongo uchiqualify eligibility yonobva yakudza kuti hazviite kumatenda hakuitwe zvekuchansa, because zvimwe zviyaizvi aupase ndopanozozanga ngoti eno pane worry pambacho pane pasina worry, then ndo panobva pa-outline wama-mandatory documents. So pane sezvanambotaura kuti panogona kurequestwa kunzi tiri kuda ma-specific certificates kana tikuda ma-registrations ekuspecific ministry or ekuspecific department as well. So zvinhu izvozvo madocuments atinozoatacha aya anozonoassesswa ku-administrative compliance uku anenge tamadzura from the SBD, then vanobva vadedzera futi inonzi evaluation criteria ndo mainobuda muSBD. So pa-evaluation criteria as well ndataura kuti tine 3 ma-criteria anoshandiswa. Administrative compliance evaluation ndoyekuti vangotarisa kuti madocuments ako ese ari kumechera according to the requirements dzastate kwane-SBD anditika. Then technical evaluation criteria nawo ndopavava kutarisa ability and competence yako sezvatataura, ndopakutarisa maportfolio yako, mapast projects ako, staff competence yako, then vanotarisa futi inonzi project management structure ani muri kuona. Then the final part ndowe financial assessment yatataura kuti do you have the financial stamina to do whatever you think you can do. So evaluation criteria inobva yasetwa in there. So isusu nawo patichitarisa tenda iroro nawo tobvatatasa kuti isusu okay, what is the evaluation criteria, tobva tauwandira ikoko ani muri kuona, so that painoassesswa 3 times bid yako inobva yanopasa kwese ikoko. Then the SBD as well inobva yaoutliner anonzi ma-contract conditions. Ndakaona mumwe mucomment section achiti chinonetsa hurumende auzobhadharwa kuti ane ma2 years tisina kubhadharwa. It's because munhu akamhanya unosaina kana kuti akanobhidha bid raahwina anditika asina kuverenga the SBD, because SBD inobva yakutaura kuti no, iyi mari change ichireleaswa after this time kana kuti after milestones aya, and by this time project ichinge yapera so tinenge tabhadharawo so kana kuti tichabhadhara component yeUSD yakamira so, component yemazigi yakamira so. So zvazvinochiita pamwe vanhu kana vanongomhanya kungonobhidha, kana abhidha nawo womhanya kunosaina contract and stuff, ndopaunozotanga kuzoona kuti mari hadzichabuda, because
trust me kune mabhids ekutoti uchingo watongowina iwewe kana uri munhu akaenda through the SBD document ukarinzwisisa anditi amumboite zvemari because zvemari zvinotowira musati masaina contract anditi because the moment yawawina tender iwewe unobva unoreceive a notice anditi kana wareceive a notice within the days dzakaprescribe idzodzo wobva waenda kunosaina contract. So vamwe vanhu ndopo vanozonotemera apa now even nyangu kachiona kuti contract yakutanga iri kusiyana nezvaunge uchifunga iwewe you can't back down because ukaita back down mari yawabhadhara security bond yainobva yatorwa ndosaka mari iyoyo ichirequestwa izvo kuti usatitambisire nguva anamurwana. So vamwe vanhu they just proceed wozochiona kuti haana mari yekusunda masupplies ari kudiwa kana service iri kudiwa because ichi akasaina asina kuerenga the SBD document. Then SBD ndo rinobva rataura futi mabid requirements atambotaura aya. Then one of the most important things is zvinotaurwa mu-SBD procedure now ndezve-submission procedure. Ndo panofoira vanhu vakawanda futi papanozoti tender rangu ndakaita chaizvo because mu-SBD ndo paunonzi riri kudiwa kuti usubmite ku-procurement entity in person here kana kuti uri kwanisa kusubmita online kana kuti uri kusubmita via an agency because inogona kutori kuita procurement yayo via an agency as well. Zvekuti vangona kuti company ndo iri kuendela zvinhu izvozvo so tapa this consultants company anditi ngati kana kuti EGM consulting yapuwa contract iyoyo unongochifanira kusubmita madocuments ako through isoso animurwana. So submission procedure inobva yaleiwa umu ndo panofoira futi chi vanhu vakawanda as well. So kana tadaiwo so now vanzwisisa the SBD kuti riri kudei whatever documentation yatichaprepare isoso it has to suit the SBD. Then panaimba nenyaya chanoenda rimunzwise ndechekuti pamutemo tender rinonzi rinofanira kugazetwa kana kupublishwa kana kuadvertiswa for 20 to 40 days. Saka iwewe paunozo riona pa social media if watozoti mamwe mazuva afamba andi muri kuona. Saka panaimba nenyaya ndepekuti nawo pa 20 to 40 days tine time yekuprepare madocuments aya ari kudiwa aya nekunyatsota go through the SBD toona tanzwisisa here then musati masubmita iwewe neclient kana kuti naconsultant wako garai pasi muonesana kuti okay this is the checklist according to the SBD taita here okay this is the evaluation criteria iri kudiwa pane madoubts here kana muchida kupa third opinion muwana third opinion there. Why? Because kana ana macontracts mahome now you need to make sure kuti taita setawina. Chimwe chinoitika nawo chekuti wasubmita zvese zvinoita zvese zvinoti wafoira sometimes inyaya yekuti maita kana mistake kana kuti amuna kutozviona. Ndine wani munhu anaimbotaura naye a few days ago pandatanga series yematenda iyoyi akati haanowa Musara teisoto takatomushandisa tu maconsultants and staff but takazongofoira ndikati no pamakafoira chii chakaitika makakumbira debrief here because at law you are required to request a debrief kuti no inini yaita zvese in order. I feel like the process is unfair ndoda kumonzwisa hangu kuti nei bid rangu rafoira unotopiwa report yekuti why bid rako rakafoira. So ndakavatendai muno request that nigerini rova wa request unobva wanzi okay pakanaka. So rakasvika nezuro debrief report rawo one of the documents ranga risina signature ratofoira and more one because very authentic and stuff, all these things. Then minor mistakes akaita seiyayo anokucosta. That's why uchiona kuti kana riri bidding ati tisu patobuda chinhu chatozoona no apa pane mari anditika kunyangwe kanza isi into the millions of dollars but in the hundreds of thousands of dollars aufane kurwadziwa kubhadhara consultancy iwewe anditika. Obviously consultants anosiyana machajira anoita but I've noticed kuti pane mamwe consultants ari kuita zvekuti anonyorera vanhu matenda stuff. Ukaona pane fixed fee unzi $50, $100, $150 akwango kutambisa mari because trust me some of these things is mama serious consultants kana mama law firms anobatsira vanhu kuita izvo kana ma consultants companies anobatsira vanhu kuita izvo they will charge you a percentage of the bid rauda bid iwe and munhu anoona kuti 2% kana 3%. So obviously zvinozosiyana nevanhu but pane zvimwe zvekuti maungotambisirwa mari but munhu audzwe zvokuita zvokuita nemari yake. Then mumwe mubvunzo unowanzobvunzwa navanhu vakawanda ndenyaya yebondi because ndo ine nyaya yebondi inoona kuqualify kana kusaqualify because takatizo pane 3 types dzemabondi. Pane inonzi the security bond ndo yekuti iwewe iri kudiwa 2 to 10% of the contract value yauda kuwina iyoyo. Then kwaita the second bond inonzi the performance bond. Performance bond now ndo yekuti iwewe unozokwanisa kuita basa iroro. So iyoyo now inodiwa after wawina bid. Kana wawina bid now unovanza chibhadhara mari iyoyo. Then kunozodiwa as well another bond inonzi APG, the advance payment guarantee. Iyoyo now inoitwa na insurer wako kana nebhengi rako because ndo vanono guarantee now because mari iyoyo inenge yakati one day. So ndo vanono guarantee
authority yakuti no isoso munhu anodeliver akasadeliver you take this money because vanenge vakutora kukava malosses awo. So pamabonzi ipapa you need to understand kuti ukabhidha iwe watobhadhara security bond rako handitika wobva wafoira hauna kuwina bhidhi rako mari iyo yako unodzorerwa. Performance bond inobhadharwa kana wawina contract chete. Mama APG bonds aya anobhadharwa zvekare kana wawina tender rako. But kana munhu wese ari kuti no takambofoira matenda and amunokumbira madebriefs anditika ukakumbira debrief iroro vanokupa then wochiona kuti iwewe tender rako rakafoirira papi then you can learn from there. Hazvibatsiri kuti munhu unotanzi ndane 3 years ndichisubmita mabids pamatenda but handiwine. Why? Take your time to understand where are you going wrong, because uchatasva kuti paevaluation criteria dzese dzatataura idzi pamwewo nemwe madocuments anga missing pamwe wakafoirira kuti technical evaluation kuti they were not convinced kuti we've got the capacity to deliver and muri kuona pamwe wakafoirira financial assessment kuti pamwe wakati no you don't have the financial stamina to deliver on this project as well, because you need to understand one thing. Kana uchipinda muspace matender you need to understand kuti anotora time kuti abhadharo and you need to understand zvekare mapayment terms amawirirana mucontract. So chandinokukurudzirai vanhu vakapinda muspace kana vanga vari kufoira muspace iyi as well, just look at your previous failed bids as well and munorequesta madebriefs yayo. Sit down with your consultants mogadzira nawo yatinoti tender strategy. Iyoyo ndichazokuudzai mangwana nawo patonyatseta evideo yekuti how do we go about these things. Okay, kuti titi madocuments aungana, how do we go about it as well. Zvinotikostera mari zvinhu izvozvo anditika, but kuti video risarebese nhasi togumira pano anditika kana zvese zvakatwa zvapera. Mwari akuitirei zvakanaka. God bless you.